uyu ari kutora nhaka hombe iye ari muduku inini ndiri mukuru ndinotofanira kumugovera kwa kawadi ngomuregera atora achitora chii ichocho. Aiwa kasi Iwe wakatengesa muda wa baba wako here. atete vangu Iyo baba vangu hakuna zvakadaro. ini mhosva yakandibata yekutengesa yakanga iri yekuminda kwana atete. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Toda kukutendai nerutsigiro rwose rwamunotipa, macomments amunotinyorera, masuggestions amunotipa, zvese izvozvo tinoverenga uye tinoramba tichivavarira kuti tivandudze channel yedu yeDestiny TV. Nhasi uno tadzokera zvakare kwaChief Seke uko kwatinokuigirai nyaya dzinenge dzichitongwa nemadzimambo. Mazuva ano vanhu vazhinji vava kubva mumadhorobha vachienda kunovaka kumamisha, kunyanya nzvimbo dziri pedyo neguta reHarare. Kuenda kuri kuita vanhu vachinovaka kumamisha kuri kumutsawo zvakare bopoto, nekuti vamwe vava kutengesa dzimwe nguva nenzvimbo dzisiri dzavo. Nyaya yekunetserana miganhu iri kuramba ichingowanda kumamisha. Nyaya yatongwa nhasi naChief Seke, munin'ina akwirira mukoma kudare pamusana pekuti ari kuti mukoma vari kuramba vachichinja muganhu. John Matanire akwirira mukoma wake Michael vachinetsana pamusoro pemuganhu mugomo rakasiyiwa nababa vavo. Pamusoro idare, pamusoro imambo nemakurukota nawo yandavaya nayo muno yakamira kudai. Ndoda kungobvera pekuti mambo vakauya mumusha medu, vauya mumusha pamusoro penyaya yemuganhu iyoyi. Muganhu mamiriro awakaita ife kubvire kumashure, chikomo chaichengetwa nababa vangu, chachengetwa chikomo ichocho, takagara makore takangochichengetedza. Vana vedu vakurawo vakuita zvavanoda. Vana vemumwe mukoma wedu ari pakati pangu naMichael apa vakatanga kutengesa nekuita zvavaita kwavaiita, ndokuchibva tagara pasi ndokuona kuti zvava kutopedza chikomo chiya toita sei. Ndobva tagara pasi isu semhuri ndokuchibva tati ava vana zvavaita izvi, tichitaura nemukoma wedu anoitwa Philip, ona zvaitwa nevana vako, saka yako nzvimbo iyi vatotora, kwasara uku ngakuchiwewo kwaJohn naMichael. Tataura saizvozvo takakurukura tega semusha tikawirirana. Tawirirana pane muganhu watakange taisirana tiri tega, paine mukoma wedu anoitwa vaMagiya nemukoma wedu vaiitwa vaMhanya vaRusireni. Zvapera izvozvo, nyaya iyo haina kuguma ipapo. Takazoti tiine imwe nyaya yatakange tauya nayo kuno kudaro, yakanga iri yekuti ini ndakange ndatengesa pamunda waivhuda wavatete, ini ndikawanikwa ndiine mhosva, izvo zvikadarika zvakaitika. Asi pakazomuka zvakare nyaya nemwana waMichael achitiye baba mudiki vari kupinda muchikomo chedu. Zvakaita izvo kuti mambo vasimuke kubva kuno vachizoona kuti zvinhu zvakamira sei. Mambo vasvika mumusha medu, mambo vakakurukura pamusoro penyaya iyoyo, vakasiya vati sabhuku nevakuru vari mumusha, itai muganhu, onai fambai chikomo, nguva yapera hatichaita izvozvo, chindiitirai ini. Sabhuku nevakuru vakanga vari mumusha, toti village assembly yese vakauya vachiedzwa naSabhuku, vakafamba vakaisa muganhu pavakange pakati ndo pakakodzera. Ini naMichael sevanhu vaipesana tikawirirana ipapo pane muganhu wedu, ndokuchibva zvapera. Izvi zvanga zviri mugore ra21. Tichibva ipapo tapinda mugore ra22, takaonazve muganhu uya zvachinja, mwana waMichael kunotema kwangu kuya. Ndokuchibva ndaenda kuna Sabhuku ndikati ko zviya zvakamira sei zvikasizi naSabhuku. Ini ndakatoisa maminitsi ezvatakataura zviya pamashure kwamambo. Saka zvazvadai zvakare, regai timbosheedza musha zvakare tinzwe kuti unoti kudii. Musha wakasheedzwa
washedzwa musha ndobva pasarudzwa vakomana vatatu, wangu mwana ini nemwana waMichael nemwana wekwamasiwa, Privilege, Sidin naDerek. Vakafamba zvakare vana ivavo vakabva kumuganhu kuna Philip kusvika kune stendi yehanzvadzi yangu yaFatima, vachiyera chikomo ichocho vakawirirana kuti pano ndo pane muganhu. Vakauya patakanga takamira tese panga paine village assembly yese, vakati sikufamba pataita taona muganhu uri panapa. Vanhu vese tikawirirana, ini naMichael tikawirirana ipapo kuti aiwa ndozvaitwa nemusha, aiwa zvapera. Pamwe chete ipapo pakabvenge paonekwa naSabhuku musi wekutanga ndipo pakangouya muganhu. Zvapera zvakadaro izvo. Iye nhasi ini ndokuchibva ndaizoenda kunana mukoma wangu vairi vana Michael naPhilip, ndikati ava varume, ini ndiri kuda kuita project iri kufandwa nehurumende, kuda kupiwa mbudzi. Saka ini ndafunga kuti nzvimbo changu icho checho tiite project yembudzi. Tikakurukura tiri vatatu kudaro, tikawirirana, ndikati zvino ndakuchitofamba nevanhu vaya kuti project yedu ifambire pamberi. Tikataura nezvandaive ndataurirwa pamusoro peproject iyo zvese, ndikati zvineni vana vangu panapa ndi vashoma, saka vese ndevako Michael nevaPhilip ngachingoitai project iyoyo panzvimbo yangu ipapo, tirarame sevanhu vari pamusha. Tawirirana tapedza. Ini ndo pandakati zvino kuti tiise waya muchikomo inobiwa, ndokuti ndakutanga kuisa kamba kanogara muchengeti. Ndakaenda ndikanoisa kamba kangu kakasvika sepanapa, kati kurei, yanga isati yapera. Ndokuchibva ndazoona ini chiimba iyayi yagumurwa. Ndobva ndashaya kuti ko zviri kumbofamba sei, ndokuona kuti rega ndifanoisa mapango. Ndakatenga simende ndokuchicherera mapango angu pamuganhu paya. Ndakaacherera kuti musi weSaturday. Svondo kuseni ndakuenda kubasa, ndakasvikowana ini mapango aya akadzurwa. Ndokuchiendawo ndichidarika pamukoma wangu ndikati, nhai mukoma, paya pamakambondiona ndichiisa mapango nezuro aiko, ndaona mapango aya akadzurwa. Mukoma wangu yakandiudza kuti ndini ndadzura, ndakatuma vakomana kudzura nokuti muganhu wacho hausiriwo. Ndokubva ipapo ndobva ndadzokera zvakare kuna Sabhuku. Ndadzokera kuna Sabhuku ndokunga anditi ane tsamba yakatenga atodraft, akati chingoendai pamapurisa muende community court, nyaya yacho iende ikoko ipere. Ndikati inini hazvina kunaka kuti tiite zvinhu zvemutoo iwoyo, nokuti community uko kunenge kucivil court chatinozonopiwa ikoko inenge yamiganhu yekuti ini handichasvika kwamanyowa, iye hachasvika kwangu. Paukama nekugara kwatakaita hazvizotiitira zvakanaka. Ndobva ndatomboenda kuna sekuru vangu vakandibereka, ndikanotaura kuti tifunga kuti mutigadzirisa apa, nokuti kuti titore matanho akanyanya hazvinyatsotiitira zvakanaka. Zvakakundikana izvozvo. Sabhuku vanoti pavakazoenda pana manyowa vachimuudza, pana Michael vachimuudza kuti tidai, akati ayewa, inini zvamakatonga nezvamuri kutoita izvozvo hazvisiri izvo zvaitwa naSabhuku zviya atumwa namama. Zvapera saizvozvo, ndobva ndaona ini kuti nyaya yedu itonyatsoita zvakanaka. Ndochitodzokera zvakare kwamambo, vakauya vachitiwo kuna Sabhuku nevakuru vemusha, ndiitirei basa iro mugondipa maminetsi akatumirwa kuno kwamambo. Ndakazonopiwawo naSabhuku achiti ndo maminetsi andakatumira kwamambo, nemaminetsi atakazogara pasi kechipiri pane vakomana vakafamba vachiisa pane muganhu. Maminetsi acho ese ndinawo, ndonhauya ndauya kuno tigadziriswe pamusoro pemuganhu uyu. Uyu chii chako uyu? Mukoma wangu. Pakuita sei? Amai vamwe chete, baba vamwe chete, pakati pake neni pane vairi. Ti baba vako ndo vaichengetedza chikomo icho? Kukura kwatakaita kwese vaichengetera ani? Vaichengetera isu vana vavo. Ane masimba pachikomo ichocho pakati penyu muri vairi, ndiani ane masimba? Tese
Saka takazogowana tiri vatatu, takaona kuti sevana vatatu vasara, saka inini semazira ndinoita chose tine chekutaura kana tine chekuita pamusoro pechikomo ichocho. Ndanzwa iwo uchitaura kuti wakanoisa kamba ukaona kagumurwa. Kamba ikako uchikaisa wakambotaurawo here nemukoma wako kuti ndozvandakuita? Ichokwadi, ndakataura naye ndakataura navo ndoda kuisa project. Pakuisa project iyoyo kuti ndiise mapango, ndiise waya ingabiwe, ndafunga kuti ndikaisa kamba kemuchengeti tobva taisa waya zvotiitira zvakanaka. Takange tiri tese tiri vatatu, kungoti mumwe wacho wechitanda apa asara uye murwere zvake pati hapana chandinonotaura nauyu iye asipo sevana vemunhu mumwe chete. Takatosimuka tichienda kumba kwake sechirema tikanotaura nyaya iyi. Ndati chikomo ichocho chichengetwa nababa venyu, vaichengeterani? Ukati vaichengetera mese muri vatatu handiti? Vana vavo. Chii chakaronzera kuti muzogovana chikomo chamaichengeterwa nababa venyu? Vana vedu kutanga veuyu ari pakati uyu vakatanga kuchitengesa nokuseri, ndopatakazochiona kuti vakuchitokanganisa, ndopatakazoti zvino ava zvavatotengesa apa isu ngati ndopakazobuda pfungwa yekuti pasara apa ngatichigovanawo isu tiri vairi, tochiti mumwe nomumwe anenge achichengeterawo vana vake, nokuti vana vatopinda mazviri. Ava vana vakange vatengesa kuti vana vemukoma. Asi kakutengesa kwavakange voita vaona iwewe watanga kutengesa? Ndakatengesa papi? Ameno ndo zvawataura iwewe kuti wakabatwa nemhosva yekutengesa. Ini mhosva yakandibata yekutengesa yakange iri yekuminda kwana atete. Ko handiti ndimi makateerera unzwe vana vachiona muchinotengesa kuminda yekwaatete, iwe vaizotengesa papi? Vaitengesa papi? Vari vanani kuti vatengesa? Vana vamakazvara. Vana vatakazvara vanotengesa minda yana baba vavo. Yenyu imimi? Iwe wakatengesa munda wababa wako here? Atete vangu. Iwe baba vangu. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Teerera unzwe. Chakatanga ndo chakachenjedza. Ichokwadi. Iko kungotengesa chete wedza ndepaatete, ndepababa, ndepani. Wakafundisa vana zvisina kunaka. Ichokwadi. Pamuri kutaura ipapo ndinopanzwa. Handiti. Asi ini pandakatengesa ipapo, iye mukoma wangu anga atotengesa upe mukoma wake. Anga atotengesa. Akatanga dai inokuya kwamakaita kumusha. Ndofunga makatoona pachitoone dzimba dzakatengeswa neuyu. Kureva kuti kahunhu kenyu kaimimi kekutengesa. Ndo zviri munyika. Uri kudzika zviri kuseka vanhu vesa. Nokuti zvambozara ka. Saka iwewe muchigovana chikomo chamaichengeterwa nababa, maikanganwa here kuti muri vana vemunhu mumwe chete munofanira kugara makabatana? Hatina kukanganwa, ndone chikonzero nei takazoti uyu mukuru pakati zvaaita izvo apa pakasara paira ngatichigovanawo isu vairi. Izvi takange tichiitira kuti parege kuramba vana vaya varege kuramba vachingotengesa vachienda, vazive kuti zvine zvana baba. Kubvira musi iwoyo pachikomo pese ipapa, kana ivo vana vemumwe mukoma havana kuzotengesa, isu patakangogovana pedu ipapo takangomira pakadaro kusvikira nhasi ndakuda kuita project yangu. Kana kuti kusvikira imi mauya kumusha mati imimi ana sabhuku nevakuru vari mumusha, govanisai vanhu ava mundivigire maminitsi. Sabhuku akati ndakaendesa maminitsi kwamama. Iri ranga riri gore ra22.
gore ra23 ndopavakachitanga zvakare kuchichinja muganhu uyu. Right, isusu tiri kuti magovana sevana vaNyamunhu uyu zvakamufadza here? Izvo handingazvizive, asi pamberi paSabhuku nevillage assembly yese akabvuma kuti ndizvozvo. Kana akanga asina kugutsikana ipapo angadai akadzokera kwaSabhuku kana kuya kuno kwamambo kuti mambo zvamakati Sabhuku nevakuru vemusha vaite handina kugutsikana nazvo. Zvino kunyarara kwaakaita zvakandiratidza kuti akagutsikana. Kana asina angadai akauya kuno kwamuri kana kuti angadai akadzokera kuna Sabhuku. Uyu mukoma wako uyu akafa unobvuma here kugoverwa hembe dzake? Kugoverwa hembe dzake? Mukoma wangu. Sino kana ari mukoma wako wazogumbuka nei iwewe kuti auya kuzoshandisa pano pako? Iye haana kushandisa. Asi ini ndini ndakatokumbira, ndakatotaura nditi ana baba, nokuti kana tiripo tichitoti ana mukoma, nzvimbo yangu iya handingaite chinhu munomusha musingazive. Ini nzvimbo yangu ndaakufenza. Ndine project yandiri kuita iri kutsigirwa nehurumende kuti tiise mbudzi. Ndo zvandakaenda kwava ndichitaura nzvimbo yangu iya, uye pandakanga ndaakuenda panzvimbo yangu ndakangoenda pakange pataurwa naSabhuku nemusha ndikatomboisa gejo. Ndo pandakanoisa mapango angu aakadzura uyu. Sabhuku ari kuzviziva here kuti uyu akadzura mapango angu? Ndakaenda kwaari ndikamutaurira. Ndobva kuyananisa ichirudzi. Ndo paakazoinge aisa andipa tsamba yekuti zviri nani kana zvanetsa iwe enda kupi kucivil court. Ndikati kwete, handingaende kucivil court, tiri vanhu vaNyamunhu, nokuti kana taenda ikoko zvasiyana nekugadziriswa kwatinoitwa namambo. Anoziva ndikugadzirisa vana vangu, tichiitira ukama hwedu kuti hurambe huripo, tagadziriswa zvakanaka. Mukoma achitaura kuti ndini ndadzura mapango, akambokuudza chikonzero? Ndo paakachitaura kuti zvakaitwa nguva iyoyo handina kufara nazvo. Handini ndambokubvunza mubvunzo iwoyo. Ndo paakataura kuti zvakaitwa gore iroro handina kuwirirana nazvo, saka ndabisa. Ndikati ko wakazobisa ipapo wakadii kunge wataura kuti hauna kuwirirana nazvo. Zvino semunhu ange ndichienda handina kuda kuiti plus kana tiri mumusha sana baba hatidi kuti tichindane mashoko vana vachinzwa. Saka nemashoko akataura iyo ndakangosimuka ndikaenda. Saka ndakazenge ndamboenda kuna nasekuru wangu ndichiti uyai mutigadzirise, ndikadzokera kuna Sabhuku. Sabhuku akatiendai kucivil court. Ndinokuchiona kuti zviri nani ndidzokere kwamambo. Mambo vakambouya vachitiwo kunana baba vari mumusha naSabhuku, makandimirira ini gadzirisai mise muganhu. Zvaive zvasiya zvataurwa namambo. Ava vakaitawo saizvozvo. Dai akanga asina kugutsikana nazvo, ipapo angadai akadzoka kuno kwamambo akati, mambo, zvamasiya mataura ava pavazoisa muganhu handina kuwirirana napo. Zvina hana. Hakuna munhu anogona zvese. Wakadii kuchimutora wakati kana usina kugutsikana zvakaitika gore riya, ko hatichiendaika kwaSabhuku tinonzwa kuti anotiyananisa chirudzi. Wakambozvifungawo izvozvo? Ndakazvifunga. Ndobva mazviita. Ndikati tidzokere kwaSabhuku, wakati handina nguva yacho, iwe naSabhuku munozivana, handina nguva yacho. Saka ndakashaya kuti zvino ndodii. Uyo Sabhuku ndo pandiri kutaura kuti Sabhuku vakanga vatodrafta tsamba iri pano yekuti ndiende kucommunity court, kucivil court. Ndikati kwete, zviri nani ndidzokere kwamambo titaurirane semusha, semhuri, kuitira ukama hwedu hurambe huripo. Huchiripo here izvozvo? Huripo. Ko hadi kungomuregera atora? Achitora chii? Ichocho. Aiwa kasi. Dai akanga achida kuti atore ipapo. Nyaya ingadai isina kumbouya kuno kwamambo. Kuuya kuno kwamambo zvinoti tiri kupesana. Saka ndataura kuti kusaka tauya kuno kwamambo imi mukauya mukasvoti mimi Sabhuku nevakuru ndipedzisire nyaya iyi, iwe Sabhuku ndipe maminitsi ezvamaita. Maminitsi akauya kuno kudai. Kwapera gore ndo paanochinja.
iye nhasi akuchinja. Handinzwisise mambo kuti munhu wambobvuma chinhu papera gore wochinja, rimwe gore rikapogarwa mudare, gore ropera wochinja zvakare. Handizivi kuti ndoita sei ipapo. Ari kuti kandiri kuita zvinhu zvangu zvake. Handiti mukoma wako. Kana zviri zvake, imimi pamakauya muchiti imimi Sabhuku nevakuru vemusha tochiti village assembly sarai muchiisa mugano. Iye pakaiswa mugano akadii kubva auya kwamuri akati handina kuwirirana nemugano waiswa naSabhuku nevillage. Ndati hakuna munhu anogona zvese ipapa akapatadza. Zvino hautadzi uchidzvinyirira vamwe vanhu. Wadzvinyirirwa here iwewe? Aiwa, andidzvinyirira nokuti kana inini ndapedza baba, ndapedza ndaakupinda paprojekti titore maprocess atinofanira kuita, ndaakuchiita zvandiri kuita nhasi, uye ndambokutaurira tikatotaura tikawirirana, kumashure waakupishinuka pane zvatawirirana. Naiwe John, wafunga kuita project yako mumusha menyu, wakambopindwawo here nepfungwa dzekuti uyu mwana wamai vangu angaramba here kuti tiite project iyi tese? Ndakapinda mupfungwa idzodzo. Saka pandakataura navo vari vairi, ndichitoti ivo vane vazukuru vavo varipo pamusha, tikatoti tinotorana vana vedu vese ava topinda muprojekti. Inini ndiri kubasa kwangu, ndo vanenge vachiona kuti zvakamira sei, asi ndini muridzi weprojekti nevari kundipa projekti. Asi vanenge varimo tikatotaura nemari dzatinenge tichizowana pambudzi idzodzo, nekuti vana vaya vanenge vachishanda zviri zvese takatokurukura semhuri, tikawirirana nevakoma vangu vese vari vairi. Mushure ndo paakachichinjinwa. Handizivi kuti kana iwo wambobvuma pamashure wakunochinja, handinzwisisi. Alright, gara pasi. Michael, uyu John uyu chii chako? Ndiyo gotwe mumba menyu. Ukanga wakamutarisa munhu anorarama nekunyeba here? Chaandinyebera chii pane zvese zvaanditaurira? Chokwadi makauya kumusha takagadzirisana, tapedza kugadzirisana akataura kwandiri kuti iwe ndotora kuti takabviswa namambo nacho. Tikati aiwa kana mumina rekedza kudaro chokwadi ndini zvese dzirasemina wangu kuti tigarisane zvakanaka. Iye zvino paakutaura kuti akaenda kwese kwaari kutaura kuti akaenda kutsvaka mudzi kuita tikiti, akaenda ini handizivi, akatozonditaurira patove paya kuti ndo zvandafunga. Tikati koda kuita pati paoda kupisa chii kuti uite project. Akandinongedzera kuti arikuda kuita takafanira kundoti iwe unogoisa apa sei izvinezvi panhaka, miri yababa ndiwe, gadheni yababa ndiwe. Ko ini noku chababawo chandawanawo inini kuti vaboida akafa ndichii kana kuti ndipapi? Inini nemunin'ina wangu ari pakati pedare. Chirema munin'ina anotera mashure mangu ndiye watakapa munda wavatete. Ini ndange ndichirima sematauriro aita, ndange ndichirima mustendi yaatete. Ndofunga nyaya yakambotaurwa futi ini pamakauya kumusha kana amai vakunge vaine marisa. Ini ndakataura inini kuti aiwa munin'ina zvese zvauri kuitei zvinenge zvakanaka asi hatori tibatana. Tatipai tipamutendese vanhu nemunhu muchechi
iye zvina Muganhu waari kutaura uyu dai kuri kuti pari kuti ari kutaura kuti pane Muganhu, ini ndakauramba ndakagara ndauramba kuti kangu kandi kadai takati handiri munono kangu kandi makadiki ndokaakutora saka ndikuti aiwa muninini nzira inobva kumba kwakuti ichi uya kumba kwangu ndoyoteta Muganhu. Inini ndichonoka spesa ndine vanawo vazukuru vatauzodoo masitendi. Uyu akapindura achiti zvokutaura izvi handizvidi, zvandiri kukutaura ini ndo zvandakuita. Adaro ndakamutinira ndingini unoziva kukakavadzana hakuna kunaka, unasitori vanhu vai vamucheti ini ndakura unoda kuti nditame here pano pamushani maitirawo kundiita izvo zvinhu ndakasitirong unoda kuti strong here zvekare chipiri ko izvo nonditi unozviitirei izvo kundiita zvokuti kadai kuti makauya kumusha munosikuona nzvimbo yacho kuti nzvimbo yake nenzvimbo yangu hombe ndeipi. Sematauriro andaita kuti izvo inini panhaka yababa veDCC ndinda mukuru handina chandawana akudzokera zvokuri apa. Saka ndakaramba pa kuti ai kauda zveproject ita kwako kwete kwangu, nekuti kwangu inini vana vangu vanozoendepi. Ari kunditaura kuti inini ndakatengesa, handisi kuziva kuti pandakatengesa pacho ngepapi. Inini ndinotorima, iye anorimawo, ini ndinorima. Kodai ndichinge ndakatengesa ndinorima pai. Gore rakapera ndakaita namba 2 ko ndakatengesa papi. Iye ndakatotengesa pegore raari kutaura ripamberi akatengesa nanhasi ame acho akagara ipapo. Imi makasiya mataura imimi mama kuti ibva kadzuri ngabvi, haana kubva nanhasi aripo. Ini handigoni kumudisa kana kutaura naye ngokuti handimuzivi. Tongoziva nozvikumhoresana ndichipfuuro ndichienda kwandienda chete. Saka ndati inini zvimwe zvacho ndezvekugumburisana zvokaurisana. Inzwa unzwe Michael, uri kuti John ndiye ari kutora nzvimbo yakakura panhaka yababa venyu, ndizvozvo? Mumusha menyu muna Sabhuku. Sabhuku ari kutiwo kudii panyaya iyoyo? Ndakaenda kuna Sabhuku ndakamutaurira ndikati vona Sabhuku ndonyaya iripi. Sabhuku akanditi muziva magariro amuri kudini, amuri kuita mumusha haana kunaka. Saka iwo zvauri mukuru kwakanyarara zvingadii? Ndikati aiwa kuri kunyarara hongu ndinonyarara, asi zvimwe zvindirwadza mumwoyo kuti uyu ari kutora nhaka hombe iye ari muduku, inini ndiri mukuru ndinotofanira kumugovera kwa kana kutoti vana vese uyai vakomana onai panapa hatidai tiri pamwe chete. Zvechokwadi mapango ndindakadzura kwete kuti ndakadzurirwa nemumwe nemhaka yekuti zvaakanga anditaurira zvokuti izvo ini ndo zvanditoda chete. Ndikati aiwa kana zvakadaro iwe kwako uku handikurambidzi. Project yakanaka ko kwangu kuri kutsvake ndima yangu ine idiki, iwewo yako ihuru. Ko kwangu kuri kudei zvaurikudira kamutswatwaira kangu ikaka uku kwese kune makomo, handigone kutengesa kana kurima.
miti yandakatochengeta kuti kana ezvinezvi akuti kamatowi tinodya ipapo ezvinezvi kune hute kuniti inzvimbo yatakachengetedza kokwangu uku kutsvakei ndo nyaya ipapo. Baba venyu vafa, zvainongedzerwa kunzi ndezvavo, makagovaniswa chirudzi. Baba kufa kwavakaita pave paine mombe dzababa, inanzva kuwana mombe ino. Mai vakasara ndo vakanga varipo, ambuya varipo, mombe dzanga dziri dzedu tose zvakanakisisa. Saka mombe dzakapera nekutengeswa naambuya, vachitengeswa gore rimwe chete, vatora gore rimwe chete kusvikira izvinezvi hapasina mombe yakwababa, hapana. All right. Ambuya vachitengesa mombe, John akati wokudii? John paachitengeswa mombe uyu aitanga kuenda kuna ambuya. Aenda kuna ambuya kuya hatiziye zvavanotaurira, ndokuti ndinenge ndisipo. Totozonzwa inini ndakutongotaurirwa, mwanangu kokudanga kwenyuku kwakamira sei? Ndianodaro? Amai. Amai venyu imimi vasiri ambuya? Ko chiko naye amuchemberi agasta akusvika akauya, ndanga ndichidawo mombe kuti ndidini nditengese fertilizer. Handaigona kuramba nekuti handina simba kai. Mombe yatengeswa gore rauya, mombe yatengeswa kusvikira dzapera. Ndati inini paitengeswa mombe dzababa, uyu John uyu aizvitora sei? Handizive maitiro avanenge vachita naambuya, nekuti vanenge ndisipo. Ini changushadwa kushedzwa nagogo kana kuti naiye iwe baba mukuru matiko mbuya vanenge vari kutaura nenyaya yekuti vatengese mombe. Saka handizivi kuti munotokuti inini ndinopindwa kuti mnin'ino pamwe ndakazotesa ndati kozvoti tinorima nei, ndozvakakonzera kuti ini tizoti uyu dzake uye akatenga mombe ndakatengawo mombe. Uyu dzake dzeziya renyu chimbomira, hadzisi dzababa. Kureva kuti imimi muri vairi hapana anga aine simba pamombe dzababa. Uyu akangozvionawo kuti kana mbuya naamai vaakutengesa mombe kuti vatenge fertilizer, regai nditsvagewo dzangu tigowana chekurimisa. Kana vaikurukura naambuya kana kuti vanzwirusa sezvo munongozi yamwana naamai, sagotwe anodiwa kakura isisi. Ainogona kuzokuenda ndazvesero unopiwawo mari inandiziva. Une umbonazvo here? Aiwa inandiziva. Saka hatidi kumupa mhosva yaasina. Aiwa izvo handizivi. Saka mazwi ako wati iwewe izvozvi une dzako mombe, iye ane dzake dzamakaseenza nesimba renyu dzisinei nemombe dzababa. Chii chimwe futi chababa chavava vainacho? Chii chimwe futi chababa chavava vainacho tichibvisa mombe idzodzo? Baba akanga ine minda. Minda yavo yanga yakawanda sei? Madhunduru mairi. Vachifa baba, minda iyo yakagoverwa ani? Hapana akagoverwa. Hapana akagoverwa. Hapana. Tochingoti yakasara iri mumaoko maamai yedu. Baba vachifa, munda wakasara, minda yakasara iri muna amai. Yakasara iri muna amai. Asi iwe wanga uine pako. Aiwa ndiri pangu ndokuti ndakutoroora kai.
Alright. John segotwe iwe anga aine pake. Saka minda iyoyo muri vairi hapana akapiwa minda miri yababa. Ayo. Amai venyu vachiri vapenyu. Vafa minda iyoyo yakagoverwa ani? Vafa. Mai ava kufa kwavakaita. Already munin'ina wangu akanga ambwa kwandiri. Akanditi But iwewe zvese zvauri kutaura ndiri kuona fanga uyu anokuremekedza. Nekuti anouya kwauri. Akauya kwandiri akanditi ndakada kuti mukomana uyu mukuru agare kumunda kwaambuya. Kwete kwa amai. Ndiko kwakandiuta. Ndambuya taakutaura ambuya vevana venyu. Takati zvakangodi zvakangonaka. Wechipiri ndobva angotora akaisawo mwana wake. Ine ndochimubvunza wai ndakati kona yamunini ko zvinezvi minda yambuya iri miri kai waisamuri kai hazina chakadii hakuna chakaipa. Ko mukomana wangu ndine mukomana wani ko wangu achazowanawo chii panhaka yasekuri. Haana kundipindura. Sei asina kukupindura? Iwewe unenge usingazivi zvaunoita. Uyu achikuremekedza uyu. Mukomana ndine mwana akuda mapiwa ake ndafunga kuti aende mudhunduru rimwe chete rababa. Iwe ukati hapana chakaipa handiti. Wakadii kubva wamuonesa kuti ndine mwana mukomana mumwe chete ndiri kuti vagarisane vari vairi. Ndopandataura wani ndakati akauya mukomana mukuru ndohaakatanga kutora. Uyu mukomana wechipiri uyu haana kunditaurira. Inini ndiri kuti pane mukomana wekutanga uyu achikuremekedza kuti mukoma ndo zvandiri kutarisira kuti mwana agare mumunda masekuru vake. Iwewe wakadii kubva wati iwewe hatichibva tatorowo wangu vagarisane vari vairi. Wakadii kuzviita izvozvo? Apa handina kupaita ndokuti ndaingotiwo tichapagara pasi. Maigozogara pasi nguwai iye auya kwauri? Nguva yawakamirira ndeipi? Ini ndakazvitoka semadhunduro zvaari marira naizvo kana kuti mukomana wakwangu uchiwanawo gadheni. But zvinowanikwa zvataurwa, haungozvifungira zvoperera mupfungwa mako usina kutaura pfungwa dzako kune munin'ina wako. Ipapo ndakaedza kune munin'ina wangu ndati ko wakutora dhunduro rechipiri. Papa pechipiri chimbomira. Pakange papechipiri. Isi tiri kutaura pekutanga paakauya kwauri iwewe. Akanditaurira. Ndo zvandiri kuti akuudza wakadii kubva magovana madhunduru mairi iwayo kuti wako owana rimwe chete wake owana rimwe chete. Makadii kuzviita ipapo? Ndakamirira kuti uyu mukomana mukuru uyu zvaatorawo kapa uyu mudikiwo uchitorawo kapa. Aizvitaura ndiani izvozvo? Aiwa zvaitobva kakwatirisa kuna baba. Saka uyu akauya kwauri ka? Kaka. Kweiwe wakazomutaurirawo chii ushu? Uyu iwe handina chandakataura naye. Kuratidza kuti iwewe wanga usina basa neminda yababa. Dai wanga uine basa reminda yababa, ungadai wakabva wamutaiwa, waita zvakanaka. Vana vedu vachiwana pekugara. Ndine wangu mukomana mumwe chete ngavachigarisana, uyu rimwe dhunduru uyu rimwe dhunduru, but hauna kuzviita ka iwewe. Ipapo ina handina kupaita. Yes. Saka uyu kuti uyu akanga atora akaiti 1. Iri rechipiri akangoerekana ndangoonawo pato. Anokuti iwewe musi wekutanga wauya kwauri
hauna kumurakidzawo kuti une chekuita pamadhunduru ababa, hauna, wakangoramba wakanyarara. Ukatomutenda kuti waita zvakanaka, mwana wako wana pekugara. Ndakatika mwana wako wana pekugara, asina chakaipa mhuri yangu. Ko wakadii kubva waisa wako, ndo pane mubvunzo wangu, wakadii kubva waisa wako iwewe mwana ipapo pamadhunduru agogumairana? Apa hazvina kuuya mupfungwa nenguva iyoyo. Takagarisana zvakanaka. Zvino kana makagarisana zvakanaka, iwewe chazokurwadza chii? Ini nhasi pandirwadza ndipekuti kona munin'ina uku sikutora kwandamboita kuti uninji mahombe madhunduru ababa ese ari mairi aako gadheni rarako ko ininiwo kana kuti wangu munin'ina ari pakati uyu ingahana uchi isitiri vaviri achipa ini ndiri kuona fanga teerera zvawakutaura izvi ishanje dzekuti uyu atora pakakura, sandizvo? haisi shanje. Ishanje asi tinenge tinotende. Teerera unzwe, kana ndichiti ishanje dziri kubva pekuti uyu igotwe remumba menyu, ndiwe unofanirwa kutomugovera. Iye nekukuremekedza ndobva auya kwauri akati mwana wangu mukuru ndoda kuti agare mudhunduru rimwe chete, iwe ukati zvakanaka, asi hamuna kuzogovana. Uyu ndokubva aona kuti ana mukoma ndofunga vanogutsikana nezvavainazvo, regai ndichiisa futi mumwe mwana wangu, nokuti uyu aichengera vana vake kakuti vaone pekugara. Ndo pakabva pazobuda shanje dzako manje kuti ko zvaakutora pese. Airegera nei imi musina kumugovera? Ini handakataka kuti ndimutaurire mimi kuti izvo zvawatora wanika izvi ndozvitora uyu katochisa vana vedu apa. Hauna, ndo uzunguzurwa hwako ihwohwo. Ndira kuparonga. Saka waida kurongerwa nani? Kana iwewe mukuru usina kuparonga, waida kurongerwa nani? Sevanhu taiwirirana, unongosekana muchiwirirana, hamugone kuzoziva ramangwana. Ramangwana ndiro rikarawa kutirakidza kuti une shanje nekuti uyu atora minda miiri kawa. Ndinogoita shanje yekuti atora miiri izoka. Ko kwangu kwakunanira sei? Kwako wakagoverwa nani? Ndakagara semukuru. Wakagoverwa nani? Ndakapiwa naJulius. Wapiwa naJulius? Vese vavasipera? Vakanga vachiri vadiki kanguva yandakaroora. Ndobva wapiwa. Saka Julius akandoti unotora zvese here? Kana kuti akakupa pako chete? Ndati Julius achikupa akati unotora pese here kana kuti akakupa pakakwanirana newe? Julius akangosondipa stand. Nguva iyo taingofanana taipiwa mastand. Saka mustand imomo ndo mauri kuti uyu ari kuita project here uyu? Ingamanzwa iye achitaura kuti izvo pane nzvimbo iripo. Aikona ndataura wani. Nzvimbo iyoyo ndo yacho yandiri kuti iwo une pahombe, inini pangu paduku, ko wakudzokera kwangu sei? Ramba uri kusaidi rimwe chete. Ipo pauri kuti pako wakapiwa nani? Ndakapiwa naJulius. Saka uyu ari kuuya panzvimbo yawakapiwa naJulius here? Pane chikomo, ingataura wani achiti pane chikomo. Chikomo hachina munhu anogona kuisa imba. Izvozvo ndiani akazvitaura izvozvo? Chikomo hachina munhu anogona kuisa imba, akazvitaura ndiani? Kufunga kwangu kuti zvino matara haatongo achidaro. Munogarisana pasi
kunyanyanyanya ndiwe mukuru, unoteererwa neuyu. Zvawanditaurira iwewe uyu anokuteerera, but iwewe kana usingarakidze kuti nhaka yababa toigovana sei, unenge uchida kuti hama dzako dzigashire chirudzi. Ndati iwe semukuru kana usingatungamirire vanin'ina vako ava kuti mugovane nhaka yababa, ava vanozviona sei ava? Nhaka yababa ndingangoti haina kugovewa nekuti baba vari vapenyu, amai vari vapenyu. Hakuna amai havana kuti iwe garapo, iwe garapo, kwete. Pakangosiwa pakadii, pakadaro. Saka tiri kutaura kuti nhasi uno chikomo ichocho hachina muridzi. Chikomo ichi chiri kudivi rangu. Iwe rega ndikubvunze, uyu muzinda wangu uno, pasera apa pane sango risina munhu. Ndinogona kurinongedzera here kuti rangu nokuti riri kudivi kwangu? Zvakuenda nemachengetero anoita nzvimbo. Ari kuchengeta nzvimbo iyoyo ndiani? Ndiwe. Uchiichengetera ani? Kuchengetera vana vedu, vazukuru vedu nevana vedu. Ndoti ndine hwani, tine vazukuru. Kana munhu akagoba tinofanira kuti tizive kuti vana vazukuru vangu vachagara papi. Handiti ndizvozvo? Unozvironga nani izvozvo? Ndinozvironga kane nemunhu munin'ina. Zvino wakamborongoona here kuti muchikomo ichocho hatichichengeterai vazukuru? Hongu ndakazvitaura. Ndobva mapa vazukuru vangani muchikomo ichocho? Hatina vatu vatatu. Saka hapana chamakaronga? Hapana, nekuti vachiri vane zvitupa izvi. Hongu, teerera unzwe kureva kuti imi hamuna vazukuru vauri kutaurira dare kuti ndo vamunofanirwa kupa. Hapana wamakapa? Hapana muzukuru wandakutapa. Uyu ndobva auya achiti mukoma, chikomo chababa vedu ichi ndiri kufunga kuti makumbo akurwadza. Kugara hako pasi. Mukoma, ndiri kufunga kuti tiite project yembudzi. Wakamupindura uchiti kudii? Ndakati hazvina chakaipa. Hapana chakaipa. Ndamubvunza uyu kuti iwe waigoita project yako wega sei muchikomo chababa venyu? Akati mukoma, ndakandovataurira kuti hatiitei pamwe chete. Wakapindawo here muproject? Ndakamutaurira nemunin'ina. Ndakuta project hazvina kuipa. Ndokubva aisa chimba chekuti chichengete project, iwewe ndobva wapwanya. Handina kupwanya. Inga wati wakabvisa mapango? Ndakabvisa mapango, imba handina kupasa. Alright, isusu teerera unzwe, kana iko mapango iwayo kuabvisa imhosva, uyu angadai akakusungisa. Nzvimbo iyoyo uyu wakamubvumira kuti chiita project, ndobva waona aisa mapango. Wakazobvisirei mapango iwayo? Ndosaka ndati iwe uri kuita shanje. Wakadii kumuti mwana wamai ita hako project, tinorarama tese, asi woziva kuti hapasi pako wega. Wakadii kudaro? Handina kunodaro. Wakaregererei? Handina kunodaro nemhaka yekuti ini ndinenge ndichikuti semunin'ina wangu handigoni kuramba tichingoda kungotaudzana. Iwe unenge uchitaudzana naye chirudzi, iye achiuya kwauri kuzoswa kuti mukoma ndoda kuita chakati. Ndiri kuda kuti kutaudzana kwandikutaura hakusi kwehari, kuti mangwana
nemuningina mangwana nemuningina Naiwe Michael, baba kunodzura kwawakaita mapango hadzizi hasha here? ndakangandati hasha Sinokana uchiita udi kutungamidza hasha iwe uinadzo, unoda kuedza kutaurira Dare kuti kudini? Parikokwanisa kunzwisewo ane nzvimbo hombe muchikomo mudhiyani pakati penyu muri tu. hapana iye ndinatone nzvimbo Akapiwa nani? Akapiwa nani? kwenga zvandiri kureva wani kuti takaganhurana iye ndakamutaurira takataurirana zvakanaka. Ini pandiri kuramba inini ndepekuti akusudurudza nzvimbo yake ichienda apa, ndo pandiri kuti aiwa munin'ina apa hatingadaro. Dangwewo uchiti makapiwa naJulius. Julius ndo baba vako. Aiwa mwana wakwapa mukuru Ndiye akakupa nzvimbo iyo. Angatisabhuku Kupa makazenge makugovana makugovana chi wakapiwa kareyo. andakuti Makazenge makugovana sei wewe pakopa wakapiwa. ndikazvandiri kureva kuti izvo ndakapiwa naJulius. Ini ndakasiya ndapiwa naJulius vasati vafa zvichinzi Naiwe Michael, unowirirana neni here kuti chikomo ichi hamusati magovana? handina kuziva. Ndati unowirirana neni here zvichibva pauri kurodza tiri kuita idzi, kuti chikomo ichocho chaichengetwa nababa venyu hamusati magovana imi vapenyu mumusha umu? Hatina. Hamuna. Kosei uyu uri kumuti aroda kutora kwako? Ndichimuti chikomo ichi ini ndiri kutomutaurira, inga ndiri kutaura wani kuti izvo inini ndakudzokera shure. Imba yangu ikizotasipana yake stendi yake iri apa, saka ini ndinobvokawo ndichidzika wakandakadayo, iye anobvoka achidzika wakadai. Saka ini ndobva kumba kwangu ndichidzika kudai sematauriro andiri kuita. Saka iye aenda uku. Chikonzero chaaendera uku unochiziva? Handingazivi kuti ndakuchikuudza ndechekuti chikomo ichi hamuna kugovana. Ya, zvamusina kugovana uyu hapana chinomutadzisa kuti kana aine zvaanoda kuita pachikomo chababa aite. Iwewo hapana chinokutadzisa kuti kana paine chaunoda kuita pachikomo ipapo uite. Asi chakakoshesesa ndechekuti munogara pasi semukoma nemunin'ina motaura kuti ini ndoda kuita chakati, iwe unoda kuita chakati, nekuti chikomo ichocho nhasi uno hachina anonongedzerwa kunzi ndechake. Handiti ndizvo? Iwewo semukuru uchiona uyu akunhanhira kwauri kufungidzira kuti ndekwako, wakadii kubva wati munun'una, zvauri kuita izvi handisi kuona fanga zviri zvakanaka. Ko hatichigovanai chikomo ichocho tiri vatatu? Wakadii kuzvifunga izvozvo? Kwenga yataura wani akati takagovana, munin'ina wangu ari pakati ari pasera, ini ndiri pakati, iye uyo ari kunze uku. Ingatataura wani batika kutaura kwauri kuita kuri kupikisana nezvauri kubva mukunditaurira kuti chikomo ichocho hamusati magovana. Kwenga ndiri kutsanangura wani kuti isusu tiri pava vatatu, munin'ina wangu ari pakata ari kwekupedzisira, ini ndiri pakata, uyu ari kwekupedzisira. Ndo nzvimbo dzamakavakira masitenzi enyu? Ndo magariro atakaita. Right. Asi kuchikomo uku hakuna muridzi? Ndini ndakanangana nechikomo ichi. Saka kunangana nacho zvinoreva kuti chako here? Ndokwandakasiya ndapiwa naJulius. Haiwa, handisati ndasvikako asi ndiri kukurambira. Julius vakakupa pekuvaka? Vakasiya chikomo chakadaro?
uyo munin'ina wenyu Chirema uyo akapiwa pake pekuvaka, chikomo chikasara chakadaro. Uyu akapiwa pekuvaka, chikomo ichi chingoramba chichisiwa chakadaro. Asi uyu neuchenjeri hwake ndokuona kuti hatingangochengeta nzvimbo iyi, chiregai tiite project yeMbudzi. Akauya kwauri nekukuremekedza kuti mukoma ndiri kufunga kudaro, iwe ukamuti aiwa hapana chakaipa. Hazvizirizvo? Papa pandasiya. Tsaura. Sewana takura kudeka, ndinokangana. Ndichibva pamba yangu, ndichidzika kudaro. Uyo milongo ndikutaura, anodzikwa akadai izvozvo. Ndakona. Uyu wangu munin'ina uyu akaisa imba, akatengesa imba pakanangana neimba yangu kudai. Akatengesa apa pane mapuranga. Akatengesa kunani? Munhu wachinanje muzivi. Kumakadi kunomhangarira kuna Sabhuku. Ani takataura kuna Krosi. Ndakati Krosi ukuone shamari yangu zvaitika. That is last year but one. Ndakati nini inzvimbo yangu kaya ndichidziko ndakadi. Krosi ndobhati kudi. Leo shamari ungati zvingaitwe sei? Inini magariro amuri kuita kumusha kwenyu haazi vanhu vakazvarwa nemunhu mumwe chete. Iwewe kana wanga uine simba napo wakadii kudzinga munhu iyeye? Kana akatengeserwa newe wakadii kumudzinga? Handaigona kumudzinga nekuti handisina kamutengesera. But akatengesa panzvimbo pako kaya? Sandizvo here? Simba rekumudzinga raariripo? Ina handinagona ati semunin'ina wangu wangoona kuti seva ndinotaiurira nonguva iyoyo satamboita zvisizvo. Saka wakangoti chimbomira, wakangozvitora kuti zvazvaitwa naJohn munin'ina wangu tichiri kuwirirana hazvina basa, munhu uyu ngaagare. Saka mhosva iri papi? Aiwa, indi kungotsanangura chete, handina kuti pane mhosva. Saka imimi musatitaurise zvinhu zvisina kumberi kwatinozoumba chatiri kuti tiumbe. Uyu mhosva yaari kukupa uyu ndeye kumutadzisa kuita basa panzvimbo iyoyo. Sandizvo here? Sandizvo here? Iye zvinezvi muri kundiudza kuti chikomo chababa hachisati chagovanwa, ndizvo zvauri kunditaurira kaiva? Inga ndataura wani. Ndakati uyu anobva ndimeka yakadai. Zvendima izvozvo ndiri kuzviramba. Ndati zvendima izvozvo ndiri kuzviramba. Chandiri kugashira ndechekuti chikomo chababa hamusati magovana. Unowirirana nepfungwa dzandinadzo here idzodzo? Chikomo chatiri kutaura ichi chiri kudivi rangu. Samataura ndakuitirani. Ndakati zvinezvi patakamupengetera akadzokera uko. Saka nechikomo izvi dai haikona ndokwangu ikoko, ndosaka ndakazomuta right. Saka tiri kuti isusu chikomo ichi zvachiri kudivi kwako chese ndechako. Ndosaka usiri kuwirirana navo ka? Alright. Imimi mai vafa makazogara pasi here muri vatatu uchivaudza kuti chikomo icho zvachiri kudivi kwangu changu? Wangu ndakataura kuti tichiwirirana, akomana muri kuona nzvimbo ndeyangu. Muganhu wedu akuti ndeuyu neuyu neuyu takawirirana. Kuti wakabvumira kuita project pachikomo chako iwe? Zvakanaka. Inini inga ndopandiri kuramba kuti ngaaregedze kuuya kwangu, ndinanoita mufananidzo akawanda.
patakataurirana zvekuti tine Alright, chimbonyarara, simuka tinzwe John. Uyu ari kutaura kuti makagara pasi akakuudzai kuti chikomo zvachiri kudivi kwake, chikomo ichocho chake, ndizvozvo. Kwete mama. Hazvina kumira saizvozvo. Ndambotsanangura pakutanga ndichiti chikomo ichi chakadaro chisati chabatwa. Vana yangu vari vemukoma, ndiri kungoti vana vangu vanditi vakatengesa nekusidivi. Tikachizogara takazogara pasi ranga rare kuti zvino vana ava zvavatengesa uku vari vana veuyu mumwe ari pakati. Apa pasara apa toita sei? Ndokuchiwirirana kuti aiwa ava zvavatora kwavo isu vairi ngatichigovana iwo apapo. Ndokubva tagovana. Patakagovana ipapo ndokuchigara zvedu. Ndokubva ndachiona mwana wake uyu akuuya kuzotema kuya kwangu. Ndokuchimurambidza. Ndiye akauya kuno musi watakatongwa nyaya yepaseri. Ndiye akazopinda muno kechipiri padare achitaura nyaya yechikomo ichocho. Zvakakonzeresa mambo kuti vasimuke vauye mumusha. Mambo vauya mumusha, mambo vakazosiya mashoko ekupedzisira vati Sabhuku nevakuru vari mumusha, chindionerai apa mupe vanhu ava muganhu. Kana mava pamuganhu, iwe sekretari undipe maminitsi ebasa ramaita randakutuma ini. Kureva kuti muganhu wakaitwa nemusha. Wakaitwa nemusha. Uyu ndo waakudza dare kuti hazvina kumufadza. Iwoyo waitwa nemusha kekutanga ikako. Uyu ndopaakati hauna kumufadza. Musha ndokuchigara pasi kechipiri. Ndopakanzi aiwa tambenge tichiita muganhu wekungotarisa nemaziso. Ngatichiitai zvekuyera. Pakafamba vanhu vatatu. Mwana wake, mwana wangu nemumwewo vari vatatu. Vakabva kuku vakadzika uko. Vakawirirana ivo vakati pataona pari pakati nenhano dzedu ndepano. Pavakataura ipapo musha wese ukawirirana kuti ndo pane muganhu ipapo. Tawirirana kudarezvo tese Sabhuku akati imi vairi batanai maoko nyaya ipere iyi. Tikabatana tikati zvadini? Zvapera. Inini ndikagosunga mombe ndikagoisa muganhu pamuganhu paya. Sabhuku aripo ndakanomushedza ndikati ndopatakawirirana kapa. Ndokubva ndaisa gejo rangu naipapo. Zvapera. Papera gore tiri kuti nyaya yedu yadini yapera, kayagadziriswa nemusha zvapera. Maminitsi emusangano wokutanga waSabhuku ndakanopiwa naSabhuku ndinawo. Maminitsi echipiri aSabhuku zvakare patazogara kekupedzisira ndapiwa futi naSabhuku ndinawo. Saka kechipiri aka taita tapedza. Nhasi papera gore zvakaitwa izvo hazvina kuitwa nhasi. Nhasi ndakuda kuita project. Ava vakuti aiwa muganhu wakaiswa iwoyo hausiriwo. Ndopataiuya kuno kuti mambo akauya akatuma vanhu kuti vaise muganhu. Village assembly ikaisa muganhu. Village assembly yaisa muganhu. Muganhu wakaiswa naSabhuku nemusha ndowavari kuramba nhasi kuti kwete hausiriwo. Ndikazombosimuka ndambotaura ndikamboenda kwatakaberekwa isu kwanamai vedu. Ndikambontaura nasi kuti ndikati tiri kupesana padiki diki namukoma apa musha wakauya ukadai. Hamungauya nasi kuti mukambotaurawo nesu. Nokuti inini handisi kuda zvematare. Kutaura chokwadi kudzoka kuno nhasi ini ndanga ndisingade. Nechikonzero chekuti nyaya mumusha hadi kuramba tichiita matare nekanhu kadiki diki. Saka iye chiri kunetsa ndechekuti gore rino pachinjwa, gore rinouya pachinjwa. Apa chazondirwadza ndechekuti ndakaenda kwavari ndichitaura nyaya yeproject. Tikawirirana. Ini ndakuisa project. Pandakutanga akudzura mapanga. Saka ndaona kuti hapana kwandiri kuenda. Alright, regai tipedze nyaya tichiti John unobva pano nemashoko aya uchienda nawo kuna Sabhuku kuti zvavakaronga nemusha
muganhu iwoyo ngaucherechedzwa. Ungatadze kuzviita? Ndiri kutaurira uyu wapabata. Dzokororai mambo. Unobva pano woenda kuna sabhuku wosvikoti hanzi namambo musha zvawakaronga uchinongedzera muganhu izvozvo ngazviteedzerwe. Ungatadze kuzviita? Aiwa, ndinogona kuzviita, asi zvinenge zvichida shoko. Ndongoti ndinozviita nokuti ndo sabhuku vakaita izvozvo. Ndofunga wanga wachida kuti zvive negwaro rinobva kuno. Ndinoona zvinenge zviri zvakanaka. Zvandiri kutaura izvozvi ndo one of the orders dzatiri kupa musha wenyu. Saka iwewe tinokupa record of case yakafanana neyatichapa uyu, iine mazwi andiri kutaura iwayo. Zvakanaka. Andidika. Alright, tichigara pasi. Sumuka Michael. Wamengo uchiita fanga uri kuzvipikisa, uri kutaura chinhu chimwe chete uchipikisa. Alright, gara pasi une makumbo iwe, gara pasi. Tiri kuwirirana here kuti musha wakauya ukabatsirana nemi kuisa muganhu? Wangu musha wakauya. Right. Kana musha wakauya, ndiri kuda kuti udzokere kumusha ikoko wosangana nasabhuku. Wosikomuti zvanzi namambo muganhu wamakatiisira inini nemunin'ina wangu naJohn semusha, miganhu iyoyo ngaichicherechedzwa semaisirwa azvakaitwa nasabhuku. Ungatadze kuzviita? Nyaya yangu yapera.